Vadikani, rambai muchitandadzana nesu. Tiri kuziva kuti dambudziko iroro kana ranzi ririmo muAfrica nedzimwe nyika dzichiri kubudirira, ngatiriteedzerei kani. Kune dzimwe nyika zvatakatopera kurakidzawo kuti nesuwo tikaita zvinodikanwa dambudziko iroro rinopera. Ngatifambiranei nenguva dambudziko iroro ripere. Ndiri kuuya kwamuri Chiremba. Paongororo netsvakiridza yatakaita tiri vanhu vane tsika nemagariro, tinoona kuti mumisha medu umu mune nyaya dzemasuo, zvekuti munhu kana akazvitakura anofanira kunwa mishonga kana kuisa mishonga kusikarudzi kuti nzira yemwana ivhurike zvakakwana. Ndinoda kunzwa kuti kana tazouya kusainzi, tauya kuzvipatara uko, pane chinonzi masuo here? Nekuti tambotaura nyaya yekuti vanhu vari kunonoka kuenda kuchipatara vozopedzesera vane dambudziko refistula yamataura iyoyo. Ndoziva kuti ndiri kusiya rimwe hombe uku, asi ndiri kupedzisa zvangu uko. Vari kupedzesera vane dambudziko iroro pada anenge achinzi hauende kuchipatara usati wapedza komichi yemushonga wako, hauende kuchipatara usati wapedza masuo ako zvakati. Imi munoti kudii? Takatarisana nenyaya yesainzi. Sainzi vadikani ndiwo umhizha kahuriko mazuva anoyu. Umhizha uhu kunoita zvinhu zvaitora nguva hombe zvakungoitwa panguva diki-diki. Ndiri kuuya kwamuri Chiremba. Tinotenda Mai Chisamba, maudza nyaya yakanaka chaizvo. Nyaya yemasuo inyaya yakatekesheka munyika yedu, even kudzimwe nyika dzemuno muAfrica. Masuo mushonga wechivanhu wekuti madzimai vanonwa kana kupfekera kunhengo yavo yesikarudzi, vachitarisira kuti inovabetsera kuti kusununguka kuve nyore. Muno muZimbabwe chatakaona chakanyanya kuwanda ivhu renhuta kana ndoo yenzou. Rega nditsanangure ndichiti mishonga iyi takaitarisawo kusainzi, tikaona kuti zvechokwadi mishonga iyi inokonzera kuti chibereko chisunge. Ende kusunga kwayo kuchibereko ndiko kwakafamba kweleba. Asi dambudziko nderekuti mishonga iyi inozopedzera yosunga zvakanyanyisa. Saka mishonga iri kushandiswa kuti kuvhurike iri kunosunga. Iri kunosunga chibereko chichisunga chiregera chisunga chiregera. Naizvozvo mwana pachinosunga paya haachawane oxygen. Mwana hana yake haicharowe zvakanaka. Saka rega nditaure ndichiti madzimai akazhinji ari kushandisa masuo anozopedzera ona wabuda mwana akashaika, mwana aitira tsvina mudumbu, chibereko chatsemuka. Ende pachinotsemuka paya futi chotsemura dundiro ratinoti bladder. Ndo nzira yeweti yatichataura iya. Ende takaona kuti vadzimai vanotsemuka chibereko ndo vamwe vari kuita obstetric fistula, nokuda kuti dundiro riya rinozenge ratsemuka ronetsa kusona, munozopedzera wobuda weti. Saka tinoda kuudza vateereri nevatarisi vedu kuti shuwa uyai kuno kuzvipatara, masuo haabetsere. Ndizvozvo Chiremba vari kutaura ava. Ndidhokta wesainzi vanotoshanda munyaya dzekusunungutsa vanhu. Vari kuti hakuna chinonzi masuo. Ndizvinhu zvatakabva nazvo tichidayira kubvira kare. Asi kare hagari ari kare, vadiwa vatariri nevateereri. Iyo tsvina yenzou munenge mazoitora papiko payakashambidzwa. Tsvina kanditi inongononhongwa mudondo. Kana izvo zvenhuta, vamwe vanotora mazisipo, vamwe vanotora zvakadii. Chiremba vari kuti nyaya dzemasuo tikarega kudzichenjerera tinozvara vana vakapondera vakafa. Munosara imimi wacho mabharuka. Saka tinoziva kuti Rose ataura nyaya dzekodzero. Rose kuti munhu wese ane kodzero yake. Asi kana iri kodzero inokupa urwere nai Rose, kana iri kodzero inokuurayira mwana wawakatarisira, ichiri kodzero here? Ichiri kodzero here kana ichikuvadza? Sekutaura kwandamboita Mai Chisamba, hapasi kodzero, kunenge kwatova kuchikora kwekodzero iyoyo. Nekuti one, sekutaura kwamamboita, pane kodzero yeutano. Ukanwa masuo iwayo akazokupedzisira akuita kuti uite dambudziko. Saka kodzero yako yeutano hapasisina, kodzero yekusununguka hapasisina. Saka tinofanira kungwarira kuti zvatinotenda izvi, zvatinoti ndo zvatakakura tichiita, ndo makare edu, haasi kuchikora here. Kodzero chinhu chakanaka, kunzi enda hako kuchikoro, iva neutano hwakanaka, sununguka kuenda kuchechi, sununguka kuenda kuchipatara. I think zvinhu zvakangonaka Mai Chisamba.
asi kana taakuti zvatinotenda asi ngazvirege kutipa upenzi. neutera. Mashoko makukutu ari kutaurwa naRose kuti kodzero dzedu ngadzirege kutipa upenzi neutera. Kana taakurasikirwa nemhuri hapasisina zvataita. Tinoziva kuti dzimwe nguva tinorwisana nechokwadi, kunyanya kana dzaa munyaya dzemasuwo idzi. Ngatizivei vadiwa vatariri kuti vamwe vanhu vanoramba vachiti masuwo akanaka nekuti ndo bhizimisi ravari kuita. Vari kuita bhizimisi rekuti vanhu vakuware. Kana vamwe vabereki mukati memhuri umu vari kuita bhizimisi rokuroodza vana. So iwo wataura ukati kana muri muvana, muri mumhuri imomo mukaitwa zvaitwa zvekuti paroodzwa vana vadiki, pachikorwa mutemo, inyaya yemapurisa, anosungwa ndianiko? Nekuti mutsika nemagariro Rose, mwana haazvirodzeka, haazvirodze. Ndiani anosungwa kana kuti ndiani anofanira kusungwa kana pachinge paroodzwa mwana ane makore ari pasi pe18 years? Maita zvenyu Mai Chisamba. Kana takatarisa mutemo wedu weDomestic Violence Act wa2006-2007 unorakidza kuti vanosungwa ndearoora mwana ari mwana mudiki. Vanosungwa zvakare ndevabvuma kuti mwana yearoora, nevagara dare racho rekugara dare rekuti taakurodza. Vangava mukana mufundisi vekuchechi chaivo. Kana vakachatisa kana kurodza vanofanira kuti vasungwe pamutemo uripo iko zvino. Ndizvozvo muri kuzvinzwira chiri mumusakasaka chinongoramba chivhinzwira, asi ndoziva kuti vadikani vakawanda vatinogara kutandadzana navo nhasi vari kushamisika kuti kuchikuva kune vanhu vaviri seiko, nekuti kazhinji vatyairi vedu vanenge vari vatatu nhai. Asi nhasi tiri kukumbira ruregerero kwamuri. Mumwe mutyairi wedu anga achifanira kunge vari vatatu apa aita dambudziko nemotikari. Izvo vadiwa vatariri munozviziva nevateereri kuti motikari inoita semwana mudiki nhai. Paunenge wakamirirwa ndo painoitawo manyemwe, asi muri kufamba nechirongwa chenyu zvakanaka. Ndiri kuuya kwamuri imimi chiremba. Vanhu ava mati vanouya vachizogara mukurwara kwavanoita, vari kuuya nevachengeti here? Vanouya vega here? Vanodzidziswa nani? Zvinhu kuti vanhu mibvunze yese inogona kuteedzwa nevanhu iyoyi kuti chiremba vataura kuti uko kuri kudzidziswa humwe umhizha hwekuti unoenda uchirwara uri murwere asi unodzoka wagona kusona kasiketi, unogona kuuya wakuruka kajuzi. Vanodzidziswa nani? Zvine mari here kubhadharwa? Saka hurumende nemaorganization, mapato anovabatsira vanoisa mari mukupa zvikwanisiro, mari yekufambisa, chikafu. Vari muchipatara imomo, nekuti pachipatara ndo pamufananidzo wepachino weprovincial hospital kune madzimai agara anosonapo, ndo vanouya vadzidzisa. Pana vagara vanoita zvecounseling, vanouya pacounseling. Vagara vanoita zvekubika vekukitchen, ndo vanouya vabetsera kuti unobheka wakadai wakadai wakadai. Saka takaona kuti tinoda kuita kuvabetsera zvisingabudise mari yakawanda, tichanza vanhu vagara varipo pachipatara. Ndo zvatinoita tichivabetsera nazvo. Ndizvo zvatinokutendai chiremba nekujekesa zvakanaka. Asi mataura kuti apa panenge paita dambudziko, padamubvunzeiwo hamugoni kuupindira muchikamu chino. Kana munhu asangana nedambudziko iroro refistula ratiri kutaura panapa, rekuti watsemukira, waita ronda kana kuti waita buri raakuburitsa nepasi riripo, anozogona here kuita mumwe mwana kana kuti zvinobva zvatoperera ipapo? Ngatisangane muchikamu chinotevera.